Makadi mose muri Zimbabwe kusangana zvakare pano pachivhitivhiti cheNews Match TV tange chikupai nyaya dzinenge dzichipisa zuva nezuva. Ndofunga nyaya tinayo pana panyaya hombe zvinhu hazvina kumira musha zvina kugadzikana. Tine audio yatinayo panapa toda kuti munhu wese anga achiteerera audio ino nekuti hapana revolution inoitwa pasina nyaya iri panapa. Tiri kutendai nekuteerera kwenyu matsva, garai masubscribe motina on notification bell kuti mavideos matsva anouya pana munge muchimaona nguva iripo. Saka chiteerera audio iyi. Muri yeZimbabwe mamuka sei kwese kwamungadaro muri kumativi mana enyika. Regai titore mukana uno toda kutenda Mwari nechipo choupenyu chake chaatipa mukati mezuva ranhasi. Uri musi wechipiri 8 July Tuesday 8 July 2025. Tichaverenga shoko redu richibva kubhuku yaLuke chapter 17 kubva paverse 20 kusvika paverse 35. Pane musoro weshoko unoti kuuya kweumambo hwaMwari. Kuuya kweumambo hwaMwari. Ndichaverenga verse 20, 22, 24, 26, 28, 29, 31 ne35. Akati abvunzwa navaFarisi kuti umambo hwaMwari hwaizosvika rini, Jesu akapindura akati, umambo hwaMwari hahuuyi nokunyatsocherechedza kwenyu. Ipapo akati kuvadzidzi vake, nguva iri kuuya yamuchashuva kuona rimwe ramazuva oMwanakomana woMunhu, asi hamuzorioni. Nokuti semheni inopenya ichivhenekera muchadenga, ichibva kuno rumwe rutivi ichienda kuno rumwe rutivi, ndizvo zvichaita Mwanakomana woMunhu pazuva rake. Sezvazvakanga zvakaita pamazuva aNoa, ndizvo zvazvichaitawo mumazuva oMwanakomana woMunhu. Zvakanga zvakadarowo pamazuva aLoti. Vanhu vakanga vachidya nokunwa, vachitonga nokutengesa, vachidyara nokuvaka. Asi pazuva rakabuda Loti muSodhomu, moto wesulfa wakanaya zvichibva kudenga zvikaparadza vose. Pazuva iri hakuna munhu ari pamusoro pedenga remba ane nhumbi dzake mukati memba anofanirwa kuburuka kuti andodzitora. Saizvozvowo hakuna munhu ari mumunda achadzokera chinhu chero chipi zvacho. Vakadzi vaviri vachange vachikuya zviyo pamwe chete, mumwe achatorwa uye mumwe achasiyiwa. Mwari vakomborere kuverengwa kweshoko rawo mangwanani anhasi. Mangwanani anhasi pane mubvunzo wakabvunzwa Jesu nevaFarisi paakanga achifamba akananga kuJerusarema kwaaizonorovererwa. Anobvunzwa mubvunzo wekuti umambo hwaMwari kana musi wahuchauya, kana kuti musi uchauya Mwari, tichamuona maonero rudzii kuti tizive kuti ari kuuya. Jesu anopindura achiti umambo hwaMwari kana hwaakuuya hauuyi nezvinhu zvinocherechedzeka. Asi kana nguva yacho yasvika, zvinhu zvacho zvaakuda kuitika, Mwari achinge achida kuti aratidze umwari hwake neumambo hwake, zvine maitikiro anovhundutsa. Jesu anopfuurira mberi, anotanga kupa mienzaniso yeimwe nguva yakamboratidzwa uvepo hwaMwari. Uvepo hwaMwari anopa mienzaniso yenguva yaNoa, yekuti semaitikira azvakaita panguva yaNoa, vanhu vaifungidzira kuti kutamba.
vanofara vachifara, vanoita huori vachiita huori, vanoba vachiba, vanodhakwa vachidhakwa, vanotenga mitoriro, vanounza dombo kubva kune dzimwe nyika vachiita sei vachiva vachitengesera vanhu kuti vanhu vaite marombe. But zuva racho parakasvika mvura yatanga kunaya, zvinonzi vanhu vakambotanga vachifungidzira kuti pamwe kuda majokes. Unombotanga uchikwira mumuti, wozoita sei, wozopedzisira wamugomo, wozoona gomo rawakwira riya zvino ravharika. Unombotanga uchikwira uchienda padenga uchifungidzira kuti kuda majokes, but wozopedzisira waona inga zvaipa. Jesu anopa zvimwe muenzaniso wechipiri, anopa muenzaniso wenguva yaLoti. Mwari anoyambira vanhu venzvimbo yeSodhomu neGomora kuti maitiro amuri kuita ayaya handimafariri. Mwari akanga ane murandarume wake waakanga ainaye ainzi Loti. So Mwari akanga ane urongwa hwekuda kuzoponesa Loti nemhuri yake nevese vakanga vachitenda. But kusanganisira vakwasha vaLoti chaivo vakanga vasingabhilivhi. Mangwanani ano Mwari Jesu anopfuurira mberi, anotipa mienzaniso yevanhu vari mumunda, kunzi kuchatorwa mumwe maachasara. Panopa muenzaniso pachange paine vanhu vaviri vanenge vari pamusoro pedenga, asi mwachatorwa mwanosara. Ende anopfuurira mberi achiti kunyange zvinhu zvawakashanda zvinenge zviri mukati memba, uchenjere kuti uchatadza kuzvitora zuva racho kana richinge rasvika. So Mwari apa Jesu ari kutiedza kutiudza kuti umambo hwaMwari hunogona kuratidzwa nenzira dzakasiyana-siyana. Takaona pane nyaya yatakambouya tikaparidza pano pachanel yevana vevaIsraeri vaakunokurosa. Farao aifungidzira kuti majokes, but Mwari vakada kuti varatidze umambo hwavo, ende umambo hwacho haunombonoratidzwa kwaifungidzirwa, hwakanoratidzirwa pagungwa dzvuku. Pana Loti kwakazonaya hanzi mvura yeSaufa, mvura ine moto, hanzi kwakanaya moto ndo wakanaya, vanhu vakapera kubvira vese. Pana Noa kwakanaya mvura chaiyo, chimvura mawe kwakanga kusingambonai. So Mwari ane maitiro ake aanozviratidza kana aona vanhu vanyanya kufarisa. Ane maitiro ake aanonyanya kuzviita. Nezuro pane nyaya yandakaparidza pano yataita kunge setatibatei nhasi, asi nhasi nyaya itazoionera kubhuku raLuke chapter 17. Yanezuro takaitora kubhuku raGenesis chapter 6, yanga iri nyaya yaNoa yese yokunaya kwemvura. Mwari achida kuratidza vanhu venguva yaNoa umambo humwari hwake. Mhuri yeZimbabwe, mangwanani ano shoko rangu rakanangana nemi. Trust God, believe God, trust the process. Hazvirevi kuti kuchanaya mvura, hazvirevi kuti kuchanaya Saufa, hazvirevi kuti kuchanaya moto, but Mwari ane zvaachada kuita kuvana veZimbabwe kuti akuratidzei kuti handina kukukanganwai. Mwari ane zvaachada kuita kumhuri yeZimbabwe kwekukuda kuratidzai kuti mhuri yeZimbabwe ndinokurangarirai muriko. Chandinoda ndikuudzei vana veZimbabwe, don't lose heart. Musarasa tarisiro yenyu, rambai muchibhilivha Mwari. Mwari anogona kukuti zuva racho rasvika iroro, anokupai simba rekutarisana nemunhu anenge akabata pfuti ende mugomukunda. Umambo hwaMwari hunoratidzwa nenzira dzakasiyana-siyana.
Mwari anogona kukupai simba rekuti panoda kukwirwa bhazi chaipo chaipo unopafamba netsoka. Mwari anogona kukupai simba rekuti basa ranga achida kuti muriite madya maguta munondoriita musina kana kumwa mvura, munondoriita musina kana kudya chikafu. Mwari, mhuri yeZimbabwe, ndoda kuti mubatisise pano, vachada kukuratidzai kuti umambo hwaMwari vachahuburutsa mukati menyika yeZimbabwe. Mapiwa mifananidzo mukati yebhuku raLuke chapter 17 nhasi verse 20 kusvika paverse 35 yeumambo hwaMwari. Munhu akanga abvunza kuti umambo hwaMwari, vaFarisi vakanga vabvunza Jesu kuti huchauya rini ende huchaonekwa sei, zvikanzi hauyi nezvinhu zvinocherechedzeka, hauyi nemasigns, but muchangohuona. Wait for the signal. Muchashaya kuti simba mucharitora kupi rekuzvisunungura rinenge rabva kuna Mwari. So mhuri yeZimbabwe, keep your focus on God. Wait for the signal. The signal is coming. 31 July is coming. 31 July is coming. Muchapiwa simba naMwari rokuzvisunungura. Muchapiwa simba naMwari rokukurira zvigananda. Muchapiwa simba naMwari rokukunda wese achada kumira nezvigananda. Muchapiwa simba naMwari mukati memiviri yenyu yokurwisa kunyangwe nyangwe achauya netiye gasi, nyangwe achauya nechombo chakaita sei, nyangwe achauya nepfuti, nyangwe achauya nemota, kana nyangwe achauya nechii. Muchapiwa simba naMwari. Mwari vachada kuti varatidze umambo hwavo. Semazuva ese toda kutenda Mwari neshoko raatipa mangwanana ano, raatipa kuti tishare, kuti muzive kuti umambo hwaMwari, Mwari achada kuuya kuzohuratidza mukati menyika yeZimbabwe. Mhuri yeZimbabwe, regai tipedzise nemunamato semazuva ese. Baba vari kumusoro kudenga, tinoda kutendai Mwari wangu nechipo choupenyu chamatipa mukati mezuva ranhasi. Baba, tinodeedza Mwari Mweya Mutsvene mangwanana ano kuti auye pamusoro peshoko renyu, kuti auye mukati memwoyo yedu. Mwari wangu, takumbira nyasha, takumbira simba rinobva kumusoro kwamuri, takumbira Mweya Mutsvene wenyu, takumbira utsvene hwenyu Baba kuti huuye mukati meupenyu hwedu. Mwari wangu, zvichemo zvenyu zvese zvina vana veZimbabwe, Baba munozviziva. Chivafemerai simba renyu rinobva kumusoro kudenga kwamuri Mwari wangu. Vafemerei simba renyu Baba rinobva muna Mwari Mweya Mutsvene. Mwari wangu, tiwaniraiwo nyasha, mutinzwirewo tsitsi, nyika yedu yeZimbabwe igokwanisa kusununguka. Baba, tinokumikidza vese vari kurwira nyaya yeZimbabwe, vangadaro vakatiza misha yavo, vangadaro vari mukati meusungwa. Mwari wangu, tinokumbira kuti muvachengetedze pese pavanenge vari. Baba, leadership yese, vana baba Geza, vana baba Saruwaka, vana baba Mudzingwa, vana baba Tocha, vese Mwari wangu, nemazita avo vana Comrade Nyoka Yemabhuru, nevamwe vane mazita vangava vanhu vari kubato rinopikisa nango basa riri kutonga. Mwari wangu, itai kuti chiitiko ichi chive chiitiko chinotibatanidza sevana veZimbabwe. Tisava nepfungwa dzekuti chinhu chedu, asi ngachive chinhu chevana veZimbabwe chichasunungura vana veZimbabwe. Mwari wangu, takumbira tsitsi nenyasha dzenyu. Waniraiwo mhuri yenyu yese yeZimbabwe simba rinobva kumusoro kudenga kwamuri, vakwanise kusunungura nyika yavo, vakwanise kubuda pachena. Nezita raJesu takunamatai, amen. Mhuri yeZimbabwe, semazuva ese, ndini murandarume wenyu anokupai shoko pano paNyoka Yemabhunu Updates Official. Mapango mapengo. Mwari akuitirei zvakanaka, Mwari akuchengetei, muswere munyasha, amen. Ndofunga masinzwira mega aya mashoko aMwari ataurwa apa. Tiri kutendai nekuteerera kwenyu. Thank you for watching.